Maswera here sekuramo. Taskera zvedu. Nhasi ndanga ndafa chaiko. Kuenda chaiko. Ndigoti ndatumwa namama kumarondera ndaita zvanga vataura ndabva kunhingirikini kuTexas ndatenga zvandichida kutenga. Ndaenda kunokwira kumajakaranda kuya pandokwira mazoezi. Ndasvika ndinenge ndaita almost nearly an hour ndichimisa motikari dzichiramba kumira bhokazosvika imwe motikari ndakwira payo. Ndichipinda imomo munhu kubva ndatoti makadizvo nemadhiraivha zvikanzi tiripo makadiwo muri kuenda kupi ndikati macheki zvikanzi it's okay isai safety belt. Pandaisa safety belt pane pekuti ukaisa rinenge rakavharika pese but wakangosvitsa chisimbi padhuze nepanonoklika kudai soka chinobva chavhurika chega chobva chatoita sei chobva chaloka. Ende iye ndiye anozokukinurira safety belt. Izvi andatombozvinotisa pandaita sei pandakwiramo. Achibva ndototi muri kuenda kumacheke. Ndokumba ndakati ndokumba. Zvakanzi saka musuda kuti tiende kumacheke ikoko tichibvisana hembe. Tichibvisana hembe? Kubvisana hembe muri kuti kudii? Zvakanzi musi kuda here kuti tiende tichibvisana hembe. Kubvisana hembe tagwaro iyo anofamba asina hembe here. Muri kuti motikari menyu munokwirwa nevanhu vasina hembe here kana kuti muri kuti kudii? Zvakanzi don't worry, never mind, you'll be fine. Patanga kutofamba paeti. Tiri pakati pekutofamba kudaro ndichibva ndati ningirikinai ndivhurirewo hwindo. Zvikanzi aiwa mirai ndivhurire kahwindo kepadenga pemotikari we ndokabva avhura. Zvikanzi zvona ndikutarisa kudhoo kwake uku kusaidi kwake iye kwangari ndiri kuona kune pfuti. Hana yangu yakati yarova zvino. Ndakutodedera ndichatokwanisa iye hana kuzvinotisa kuti ndaita sei ndaona something. Saka anga chingonditi uri kutsva nei uri kutange mukudikita ndakati ndamira apa pane nguva yakareba ndanichitsa saka I think ndadikitira. Zvikanzi alright. Saka patasvika pamapurisa pane tichango paunyani panonzi pamurewa 10 off. Pane VID nepolisi. Saka abva kwatouya mumwe murume mutema mujaindia nedumbu so. Vasvika bati makadiko mashefu atipo makadiwo. Saka haana zvaatombofunza zvakandanga angachida kutoti pfurai zvenyu. Kubva ndangoti suspect. Saka murume abva anditarisa mupurisa wewe. Neye murume wacho nadhaivha angari mukati abva anditarisa. Saka mupurisa abva amuti tikudo license renyu. Zvikanzi license handina rinenge rasara muchikwama nekuti handina chikwama. Zvikanzi hanzi tikuda hanzi third number plate yenyu. Zvikanzi handisitomboziva kuti iri pai. I think maybe yasara futi muchikwama. Ati inenge yasara mumotikari imwe yasara kumba. Zvikanzi alright. Saka muri kuenda kupi? Zvikanzi ndiri kuenda kuMozambique kunotora vana vangu. Zvamwana Mozambique kunotora vana venyu chitipewo passport or ID. Zvikanzi handina. Zvikanzi saka munei? Zvikanzi saka panga achitaura nemurume uya murume anga driver anga akatarisa kune mupurisa then mupurisa anga akapa ziso rake kwandiri ndichibva ndamupa sign yekuti padoor pane something. Saka abva atora makeys emotikari iyayi. Atora makey. Zvikanzi kuofisa mukutorera makey yangu chichi. Zvikanzi aiwa dhondowari tiri pakuwirirana nekuti tiri kutongoitawo zvinhu zvebasa. Saka zvikanzi kutora makey yangu achitovhura motikari iyayi dho. Zvikanzi kodho muri kurivhurei? Zvikanzi kopfuti ndeyei? Zvikanzi pfuti ndeyangu for security purposes. And security purposes makaona munhu anofamba nepfuti kuri kuti anoshanda basa rinoincluda pfuti uye rine mari. Saka munomboita basa rei? Zvikanzi ndinoshanda ndiri kuchiko ndiri anda vamuzverengo. Zvikanzi vamuzverengo wapi? Ava minista vedu ava. Zvikanzi zvikanzi vafonerei tivabvunze izvezvi. Zvikanzi aiwa vada kutsika-tsika. Zvikanzi aiwa dhondowari regai tivafonere isusu kuzi nhamba dzamuzverengo tinadzo. Vanosvika pano manje takatovafonera. Zvikanzi aiwa ofisa musavafonera muzverengo chichi. Saka mapurisa abva atozvoona kuti suspect zvechokwadi munhu uyu. Vati chibvisai sisi ava zvavo hanzi vatonditi sisi bvisai henyu bheuti muite sei muburuke. Ndakati bheuti harisi kubvisika service bheuti iri. Zvikanzi harisi kubvisika uri kuti kudiko? Ndopabva zvanzi nemupurisa bvisai munhu
safety belt ndopavavhura pavhura vaisa pin safety belt varavhisika. Mapurisa akatoshama nazvo akati izvo masafety belt anoita mapini abva ambosiya zvakadaro. Zvakanzi saka handiti sisi zvaburuka zvawo chita yangu ndiende causes like ndakanonoka kwandiri kuenda ndanonoka. Zvakanzi manonoka nei? Dhonto ari munoenda manje manje panapa tiri kumboita zvinhu zvebasa. Zvakanzi tiite sei? Vatanga kubudisa 200 ovati vhurai kubhuti. Zvakanzi muzva mukoma ndakanonoka pavati vhurai kubhuti. Zvakanzi mukoma ndakanonoka saka ina handikwanisa kuita se kumboita zvose bvabudisa 200 US 100 vaada kutambidza ofisa veve. Zvakanzi it's not about money munhu waMwari zvatiri kutaura panapa tiri kutaura zvinhu zvebasa. Ndati vhurai kubhuti. Papatasvika umwe mupurisa ipapapo pavaita vatatu vasvika vhurai kubhuti ndopabvaisa pini hamino pavhura futi vabaya pini vaenda kunoisa mafingers ake kunopinda makii kuyakwe. Pai pasina panotopinda makii pachona pai pango nepefingerprint vapavhurika ubhuti. Manga mune mapanga mizera yese. Handiti munoziva zvakaita inonzi chiko spanner box inenge nemaspanels size hombe kusvika kakadiki ndozvakaita mapanga yaya. Kubva pavhurwa pasi pachipa pane pfuti 5 dziripo type yese yepfuti bva dzaita 6 neyanga iri padhoo yaya. Dzese dzine mabara neamwe mabara futi anga ari mukamwe kabhokisi so. Zvakanzi wamboti pfuti ndiye security purposes ko idzi ndedzeidzi. Zvakanzi mire vatanga kutofondera mumwe munhu. Zvakanzi pfuti dzako dzakuita sei? Haunonditaurira kuti motikari yauri kundipa ine pfuti nemapanga chichi. Zvakanzi hazvisi zvangu. Zvakanzi munogota zvisi zvenyu maisa fingerprint kurodza kuti matodzidzisana kuti motikari inofamba sei. Saka munhu angati uri kudzidzisa kuisa fingerprint obva akusiya iyo wasiya usingaone kuti mune mapanga wasiya zvese uri kungo zvese zvauri kuita zvikuratidza kuti motikari ndeyako ende watoone matactics nayo unozozwa kuti motikari inofamba sei zvinofamba sei. Zvakanzi saka mwanga ari pakati pekutofundira CID mukadzi anga aripo vanga vari vakadzi vairi nevamwe vanhu weVID ndovanga vakatoti wande mapurisa anenge angangori 3 chete. Kubva pafonerwa CID vyasvika yatora pfuti dziya kubva yaenda nadzo iye vapinzwa mune imwe motikari GD6 vapinda imo muGD yanga ine kasailini padenga ndopapinda bhaiswa cheni maoko. Zvakanzi watosungwa kozi hauna kana chawina chokuratidza kuti zvinhu zvako izvi zvine mapepa kuti pfuti yako abvanzi pfuti handine mapepa endinoterwa after each month. Saka pfuti yako haina mutero, iwe hauna mutero, motikari yako haina mutero, apa une pfuti une mapanga. Hatisi kuzinzwisisa. Tipe mafoni anga nemafoni ake 5 vanhingirikina masmartphone maiphone aya. Vatorwa mafoni aya vasungwa vaendwa naye nepolisi.